Makadi zvenyu vateereri, I hope I find you well. Nhasi tinoda kumbotaura pamusoro pestory of the adulterous woman. Inowanikwa kuna John chapter 8 verses 1 to 11. Mwari ngavakomborere shoko ravo muzita raIshe Jesu tenzi wedu. Amen. Pane chimwe chikoro chatakambofundisa kuZimbabwe. Takaita mumwe teachers wakadanana nemukadzi wemunhu kumavillages ndobva awanikidzwa in the act. Akabva aunzwa nemavillagers achidhonzwa nemombe akaiswa pasledge ende akaudzwa patime yataitawo paassembly ndokuzokupotedzerwa pamberi pevanhu vese paassembly. Zvikanzi munhu wenyu tikamubata next time tinomuuraya. How embarrassing. John chapter 8 verses 1 to 11 refers to a story yemukadzi akabatwa in the act and they embarrassed her. The fact yekuti akawanikidzwa in the act and he had to be snatched out of bed was embarrassing. Chances are they did not even allow her to dress up famba. Achiti veduwe ndisiye ndisungire kana jari zvaro zvikanzi famba. Ndimi muri kusvibisa renje andosaka mvura isisana yafamba. Ndofunga aibva asairirwa kukadaro achindonyondera pasi kudari nemuromo achimuka famba. She was humiliated through the streets of Jerusalem by leaders and fathers of the church, scribes and Pharisees. Vachisvika nesuspect kuna Ishe Jesu. Ishe Jesu manje ipapo vaito pakati nepakati pekukusha shoko. Who knows? Pamwe vaitoparidza uye kwandiri imi makaneta makaremera. Who knows? Pamwe vaitoti come let us reason together. Even zvenyu zvatsvuka kunge zvinonzi kunge kuita kunge ropa. Uyai titaurirana. Ivo vari kungosvika check hembe dzakedzo. Even imba yavakashandisira tasiya yakakiwa kii dzacho idzo. Kana muchida hembe dzemurume wake tinadzo. Tamubata red handed. Tamubata in the act. Amboda kutiza but vakomana vamushaisa chance. Arohwa konde. Tamubatira panzvimbo kunge tsuro. Pamutemo wacho mhosva ikangofakazwa ne 2 or 3 people zvinenge zvatopera but kwakauya chaunga pasina nharo kuti mudzimai uye atadza kana iwe Ishe Jesu havana kuzvipikisa. Hureiro harinyare karinya. Saka munotinazvo rabai tora here nekuti mutemo waMozisi zvese nethetora azvinoti ngaurayiwe. Handiti zuro rino ndimaizviti Messiah. Handiti maizviti you are the fountain of living waters, right? Saka munotini nyaya iyi? Totaka here nemabwe mombwe ngaife usarege muroyi achirarama. Ipapo wangu wakatobata matombo mazi boulders zvekuti dai mukadzi uyu akabatwa nehwani yaitongabika idyai ari kwamupfiga nepo amai Maria tambirai mwana. Ndofunga rechemumwe vaiti violate the law of Moses. Vanhu vazvizive kuti hausi Mwari. Odhaka kuti mukadzi uyu aurawe usangane nethe wrath of vaRoma. Unovaziva vanhu vaEmperor Augusta. Ngatipfuvisa mani blazo. Tofarira kupi zvatinoparidza vanhu havachateerera. He belittles us. Vanhu vakuti ane kakuticha so kari different so from other rabbis. Zvaanoparidza vanhu vakuti zvine simba nekuti zvine maresults. Kwete zvedu izvi zvangojairirwa zvisiri kuproduce any results. Vanhu vakuti ari kusimudza meta makumbo vasina meso achionesa. Ari kutoita popular account. Tapfuviswa mange nhasi tinomubata ajaira. Totaka nemabwe here but Ishe Jesu vanoziva zvinenge zviri mumwoyo yevanhu vacho. Timi rinenge richitotsvaga richishaya richitsvaga wariti tsotsonyo. The king of the kings stooped low and started writing zvavo on the soil. Blasi dziri kuzama kutotita ignore heredzi. Hey, when I'm forward tati totaka here nemabwe totaura nechirungu here. Timu racho raive rakuto
rakutoona ropa mumeso avo ngafe. Ishe Jesu vakati, kuda kwenyu ngakuitwe, pondai, asi mutsvene pakati penyu ndiye ngaaite cast the first stone. And he again stooped low and continued writing zvake. Ndichambonyora nyora, imi vatsvene muchitonga. Vakakomboreriwa zvavo vanotonga, muridzi wechigaro cheutongi achinyora. So painzi naIshe Jesu mutsvene pakati penyu, ndiiyeye ngaakande dombo rekutanga, vaitoreva kuti hamuna kuuya nemutadzi 1, you are equally sinners. Meshe kunenhera zvenyu mumwe muchizvidza vatsvene makafanana. All of you have sinned. All of you have gone astray. The Lord has laid in himself the iniquity of our souls. You are not qualified to judge. None of you is. And you can't even take the place of God. He's the only judge. None of you is perfect. None of you is holy. Even pakati penyu paive neaifunga kuti ari holy. The holiness is filthiness in the sight of the Lord. The righteousness is like filthy rags. Isaiah chapter 64 verse 6. Word. Mukada kuita zvekutamba varume, muchawira mugomba ramachera. Where is the justice? Handiti muri teachers of the law. So have you considered Leviticus chapter 20 verse 10? Chikomba chacho chemukadzi wamabata in the act chiripi, sei mauya nemunhu 1. Where is the man? Mutemo unoti we need both the adulterer and the adulteress. After all, munoziziva sei kuti murume uyu atoriwo murume womumwe mukadzi? Munoziva sei? Asi manga makatomboita research nezvavo kudhara, asi manga muchitoziva nezvavo, asi mangoita kuti ite set up for Jesus. Tinogona kukutonga in Deuteronomy chapter 19 verses 16 to 18. If a malicious witness takes the stand to accuse someone of a crime, the two involved must stand in the presence of the Lord. A thorough investigation must be done. And if the witness proves to be a liar, giving a false witness, then what you wanted kuti zviitwe kuna uyu will be done to you. Mukaita zvekutamba muri kunyura mese nemukadzi uyu. Even Ivan vakada we are not judging a brother, but correcting him. Correcting inorehwa neshoko inonzi inoitwa with gentleness, being kind with everyone, being patient with those who refuse to obey, and should only be done by those who are spiritual. Zvino mibvunzo miviri yaigona kubvunzwa ndeyekuti who among you, who amongst you is spiritual? Mawira amaita nemukadzi uyu varume. Makamumomotera ndokusikomuwisira pamberi pechaunga muchechi. Yewa, no, nada, harusi rudorwo, kutsvaga kunyadzisa. Where's the gentleness? Where's the kindness? How patient are you with this woman? I wish mainzwisisa varume kuti the very people you turn your faces away from are the people God turns his face on. I wish mainzwisisa kuti vanhu vamunoti ngavasiyiwe vaparare ndo vari kutsvagwa vacho nedenga, ndo pane mwoyo wake. God loves the losers, the outcasts, the failures, you name it. Ndo vaakafambira. Dai kwaive nemaholi ega pasi pano, dai Ishe Jesu asina kutouya munyama. Ayewa, teachers of the law, vabati vezvigaro, mwoyo wakanaka hamuna, rudo rwamunotaura kuti munaro kunyepa hamuna, mune ruvengo, munogara muchikrietera vamwe vanhu nyaya, munogara muchitsvaga kuda kudistroya vamwe vanhu, but nenzira dzakawanda munovenga. Hapana iziva zvainyorwa muvhu naIshe wedu Jesu, but chatinoziva bhaibheri rakanyorwa nemunwe wake. Chatinoziva ndechekuti Jeremiah chapter 17 verse 13 inoti, we've all turned away from God and our names are written in the dust. There is chance that they were reminded of Mark chapter 8 verse 18 that none amongst us is good except God alone. Hatizive pamwe wakatotaka kuona mazita avo anyorwa in the dust. Hatizive. None of us has the right to condemn another because he sees the heart.
There is chance that he may have hinted on each and every one of them's sins, and all righteous and all self-righteous people were faced with their own weaknesses and disappeared. Handizivi kuti painyorwei. Pamwe munhu woga woga aitoona zita rake nematadzo ake, wotoona mhondi disappear, mbavha ichingorozviona kudai disappear, vemakuwa disappear, matsotsi maguruvha disappear, vanotamba dzakavandika disappear, mhombwe dzaive dzisati dzafumurwa disappear, vanobira varume mari vachiendesa kumisha yavo kabisira disappear, vanoshandisa mishonga vachinyepera kunamata disappear, vanoitira vatana utsinye kumakea home disappear, vanoba mari dzechechi disappear, vanopinda muzvipatara vachisvika vachishandisa mapiritsi imomo vachimamwa kuita kunge zvinonzi ivo ndo mapatients vakavanda disappear, vanozvikudza disappear. Sare vangotu Ishe Jesu nomukadzi mhombwe. What an opportunity with the Lord. It is a shame kuti vaizviti vatsvene vaiona sekunge vasina gapa, vakasiya vasaidzira mukadzi mhombwe pamwoyo, pamongo, pahude hwaKristu. Iwo dzobzob kutiza chiedza chakavajekera, anopenya. Inyasha ukaona wapara mhosva, ukanyadziswa sezvakaitwa mukadzi chipfere, because akawana mukana wokusunungurwa naShe. She was made whole. Akazvidurura. Vazhinji vanosvika pakufa vakatsindika mhosva dzavo muhana dzavo, vachiidzwa vatsvene nevapenyu, asi vachisemesa pamberi pechigaro chedenga. Timu yese yaiita accuse the woman disappeared nezvitadzo zvavo. Where are they? Has anybody condemned you? No, sir. Neither do I condemn you. You have been set free. Wazvionaka mubayiro werufu, mubayiro wechivi, rufu wapotsa waenda. Dzidza lesson. Go and sin no more. Zvatopera, wabuda D. A case acquitted. Boom. Alois Ngara. 078 599 011 08. Thank you.